Kana zviri zvenguva ino iyi, aiwa vipi kwasanochwenga in wife mini Baloyi ndo vari kurera. Tona panguva ino pane mapictures atiri kuona amini Baloyi anoonekwa kunzi vari kukereke on a Sunday vari kuchechi. Panapa vanhu vari kuuya chiti mini Baloyi dressed like Mary the mother of Jesus. Sara pena mapost ari kuita pasocial media kusanganisira bepanhau nemukurumbira Resume I panguva ino vachipraisa mini Baloyi. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Poster this picture said I'm working at the video but chiti below is the is VP Kwasanochwenga's wife Colonel Mini Baloyi allegedly dressed like biblical Mary the mother of Jesus. Anirabira chiti Mini Baloyi on Saturday announced saying, contrary to the common belief that I made Shefu start going to church, he and his family have always been Catholic. He was just not as loud as I am about it. These are his sisters, devoted Catholics. From left to right, tite Mai Marufu, Mai Muzavazi, Mai Chikaje, Mai Matopi, and Muzukuru, Sandra, Tite Marufu's daughter. The only ones missing in that picture are the eldest, Tite Mai Chiwota, also a full member of Maria was Yedenga, and the late Amai Machekabowe Ruth 1 ndo machikwana toko panapa aiwa anouya chitorwa achinyorwa nezimu aya akapostwa naMini Baloyi on her account. Panapa tiri kuona kuti tichiona nezimu aya vachiti aiwa Mini Baloyi panguva ino aiwa she is iconic, aiwa ndo ari kupisa and she is dressed like Mary the mother of Jesus, the biblical Mary. Inokonzi zviri kusenda mashockwaves aiwa nekubatikana aiwa kune zvigananda unokwanzi vari against the family. Topinda makomenzi anobuda achiti very smart Mini with your aunties. Vanobuda achiti vakachena Madam VP. Vanopinda vachiti God bless the woman. Mwachiti Mary the mother. Mwachiti well done mommy and the support. Vanobuda vachiti proudly Catholic. Mwachitiwo I just adore her. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pemacompliments upiwa kuna Mini. Pinda comment section medu nzofunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.